pamusoro wemadzimambo edu, pamusoro board chair, other board members. Patasvika manje apa ndakambudzawo vafundisi vachiti unenge wanzwaka wateva mashoko asi vobva vaenda pana muparidzi 12 verse 18 ine mashoko okutanga anoti zvino shoko guru pane zvose zvatanzwa handizvoka asi shoko guru manje pane zvose zvatanzwa iwe nemi tinechi hazvisi zvebhodi hazvisi zvePCS hungu zvakatanga pfungwa dzakatanga navachihubvu commissioner general ndobva dzazoenda kune vamwe asi iwe nemi tine basa. Ndakamunzwa kuti kana wakanopedzera kuti iwe zvaita tiri zvo zvakaakupi kwauri saka titese munyaya yacho iyi right zvinotapa mibvunzo makomenzi zvakufadza zvavakutoda kuita umwe anogara taura kuti garamati pari kudiwa mari ini ndokupai chidimbu chacho zvinhu zvinowanikwa kani right. Ndichatora mibvunzo mishoma kubva pane presentation yatanzwa ndofunga summary yacho tanzwa background tanzwa kuti pane legal framework ine mitemo yacho inoomba izvozvo tanzwa kuti cabinet yakaapprova tanzwa kuti pathways inzira dzakawanda to reintegration tanzwa kuti mashoko akakurisa ipapapo reintegration readministration reintegration tanzwa kuti stakeholders tanzwa kuti tese tinofanira kuwana zvatinoita maprograms taverengwa maprograms aya maprograms aiswa payapayaka ataburitsirwa ndo zvitarisiro zviri kutariswa kuti ndo zvatinongoita asi toziva kuti mamurumuka mune pfungwa dzakakura dzimwe dzinotowedzera ipapapo saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatichida kunzwa unotowedzera kuti paipa mamusitaura kuti vocational training ini ndakachifunga kuti ko mukadai zvinodii ko tikadai zvinodii asi musati ko mukadai ita kuti ko tikadai ndozi tiri pamwe chete iweneni tine basa. Ndiri kuda kupa summary kuti kuitira kuti tiite joga wamainzi kuti kana paine patambokamara kuti tosvika ipapo. Thank you very much. So anoda kutanga kupa contribution yake ndiani right ava tobataura osi havasumbodaika zvokutamba bhozi iprovince yavo kunoda kutoona zvinhu zvichifamba ende kuve pamaita upawo taona kuti osi vanogarisana zvakanaka nemastakeholders avo munomu. Thank you so very much osi. I think ngatovaombere mumaoko nekuti kiva kwataisa kudai nebasa avo right. Tokubvamo tobva tava pane osi tobva tava tobva tazoenda kune vamwe ende iti Thank you very much. All protocol observed. My question, okay, is a determination. Separate mandate of your vision is to make sure that inmates are successfully reintegrated back into community. But the $1 million question, we have a good percentage of able-bodied young inmates, at least my young offenders, at now my institutions level. Some of them, one of them to be one, which the government is the largest employer, but on the other hand, government is conflict in each record. Even the tariff, to what extent are you going to lobby or advocate for the rise of the enactment of laws are done by us as governments, where the majority in this country, which are discriminate against people equity, we put off money, we put off resources, it's not much of the whole country. The
then after that, not a criminal record. Yes, Parif. 3-4 days along the Machitaways. I'm going to lobby for at least change of policy in terms of the legal framework. Thank you very much. Government in its policy, not just government, but any other employer. Policy nochinjwa here, tichanoba here ndomubvunzo. Vari kumborata zvotipindura. Tinotenda. Ini ndachida kukontributa pane yambotaurwa nasuperitendent Konore yenyaya yemutemo wekuti munhu ane criminal. Ini ndinoda kutaurawo takatarisa parefu ivava kuti nyaya yamataura inyaya yakanaka zvikuru kwazvo. Ndoda kupa semuenzaniso panyaya yamataura yekuti munhu haagoni kutorwa kumakambani nenyaya yekuti ane criminal record. Handizvo. I think it's number one deterrent in the country. It's a serious one. You know that emergency, which is otherwise, my stakeholders, every element of our input, as each connect moves us of this noble program. Semuenzaniso muri pano kudai pane mastakeholders varipo vejustice vakuru vakawanda vari pana. Handiti tine vanhu vari kuzikanwa ini totora ndiri kumedia ndozvivese takufanira ndikuslide media tv. Tine muenzaniso wekuti Oscar Pambuka akauya kujeri mukamuita rehabilitate mukamugadzirisa panyaya yemadrugs anga anayo akaseva sentence yake. Asi abuda mujeri Oscar Pambuka, stakeholders who are 100% owned by the government, where he was a former newscaster, a broadcaster, achiverenga news for national television. Atichiona ZBC, if 100% owned by the government, putting this into practice to re-employ ma-offenders, akambopinda mujeri. Asi ndio vari kutuya futi neprogramu hurumende vachiti toda kuti mutore vanhu muchivaisa pai. Also, there are so many organizations that we are using that as an example at a national level, which is the first public relations event inenge yaitwa neZPCS ichitaura nemastakeholders iwayo kuti atizviite panational level tikadzorera Oscar paZBC ave overenga news kana akashaya basa ikoko kune zipapers ine TV inonzi ZTN haizokwanisa kumutora nekuda kunzi anonzi akamboita nyaya yaakaita handitika akaenda ujeri. Hamusi kuzviita izvozvo. Handina kutaura naye indangoyewo kumusangano une handisi tobva tadzoka. He is my colleague, a former employee as well at ZBC. Tobva tadzoka kuZPCS. Oscar Pambuka is a qualified journalist in Zimbabwe who has been rehabilitated by the Zimbabwe Correctional Prison Services. But ZPCS also has a PR department which employs people. Did you not find somewhere where you can put it? I think ndataura zvakawandisa vakuru vemutemo vari pinda munda mangu naye. Pane vanotevera prisons takatanga kushanda naOscar ari mujeri. If you know very well, takafamba maschools tichitaura nyaya yemadrugs, mavideos ende mamwe mavideo aitorwa naRobert. He knows. naRobert mukoma wake. Saka Oscar ambomurasa. We have been doing programs na Oscar. Ndofunga mashefu angu anowirirana nini. We had a program yakauya ma representatives from SADC. And Oscar ndakashare naye speech. Hanzi ngawe ashande ikoko. Aiwa mireni. Fiara kweli. Mireni. Ndakutaura. Elections, right? Ukundizwisisa. As Oscar akafara mosha mujeri. Anditi mwana akasiye kupiwa chikafu. Mwana that's close.
slow handiti tanyatsodya anyatsodi kuguta wodzvova naye ukamukanganisa mwana anodzikwa. So what happens is this, kana headmaster or teacher aigona sei akabatwa nerepi akauya kujeri tinomupatina basi. Why? Tinombomsudurudza paya pakuticha naye nekuti macases wayo ariko. Pane munhu akapiwa basa iroro achangobva futi kujeriko ari kune macolleges akadzokorora mhosva iyoyo. It's different from Oscar. Oscar is talented. Zvokutoda inini ndakadzidza naye Oscar uya and you said to colleague ini ndakashaya naye Dix. Oscar akangogara achitongozvigonera hake. Isusu pamaprograms edu tinoita izvozvi tofamba naye haasi ega. Tinana maititi nefunga munombotoona tiri kumashows. Why? Tutopinda mucommunity mufunge vana vasi munhu akamboenda kuti it's difficult. Even mimi mukatora munhu mukamuti aende patakshop yenyu mimi musingazive kuti akamboba handiti the moment yandokuudzai kuti munhu akambopika pachawagona mfundisi munomudai patakshop yenyu topoti musingazive pesapa zvazviri asi ndikazokuudzai kuti muna spuni pasipuni tairi naye pachawagona muri kumugona sei tobvangatoda amuchamuda ndii ndozvandoda kungotaurawo iprocess inosaka parisiri panapa ndosaka vakoadvocata zvinhu izvozvo zviite sei uchifidhawo mwana unoita sei anodzipwa hatidi kuti vana vedu vadzipwa. Thank you.